Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Maswera sei kuri sei kwose kwamungava muri mativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe vahanzvadzi vedu vari kuti ivo vari kudawo agent help. Saka message yavakatumidzira yakamira sekudai: hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Nemurume wangu we have been living in the United Kingdom for a very long time. Saka murume wangu iye ari kuti tiri kufanira kuti tinge tichidzokera kumba, as in to relocate home. Tine mari dzedu dzatainge takaseva. Saka ari kuti iye nemari yatiinayo yakawanda kudai, kana tikaenda kumba tikanoita maprojects tinokwanisa kutorarama life inenge iri life inenge iri stress free, because ari kuti kunoku kwatiri it is not good and healthy for the family. Saka tatova nenguva tichinetsana. Murume wangu ari kuda kuita zvinhu zvake under pressure. Ane friend yake uyowo akarelocate, saka akaenda kumusha akanotanga maprojects ake, but iko zvinozvi ava kuAustralia. Saka murume wangu ari kunditi ngandei kumusha tinoita maprojects, but ndiri kumuudza kuti we have to wait because tatova padhuze kuti tinge tichizowana macitizenship emuno munyika matiri. Ari kuti we can never go wrong nekuda kwemari iyo yatiinayo yatakaunganidza. I feel as if murume wangu anenge ari kupiwa pressure, peer pressure neshamwari dzake, uye zvekare ari kupiwa pressure nezvaari kuona zvichiitika pasocial media, nekuti anoti kana achitaura nemaclassmates ake avo ari kuZimbabwe, vazhinji vacho vanenge vachiti muchiri makagarirei ikoko, nekuti kuno kukuru kufaya. Vazhinji vacho havana kumbogara, vakabuda munyika yeZimbabwe, but vanotofambawo nemotikari dzakanaka, maRange Rover, uye zvekare vanotogarawo mudzimba dzakanaka. Saka nemurume hatichatowirira nemumba. Inini ndanga ndisiri kuda kudzokera kumba nekuti ndiri kutya kuti we might lose mukana uyo watiinawo wekuti tinge tichizova nemacitizenship ekuno. Handiziviwo kuti vedare renyu vangandibatsira sei. I also want help, especially kana kuine vamwe vakambozviedza zvekurelocate vakaenda kuZimbabwe. Zvakafaya here, especially panhau dzefarming. Ari kuti tinozoenda kumusha kwavo, kana taenda kumusha kwavo tinonovaka imba yedu yakanaka, tobva taunza chirungu chose kumusha, uye zvekare tobva tachizotanga kuita zvemaprojects. Mari iripo yekuti zvose zvaari kuti tinosvika tobva tatanga kuita maprojects acho, tinayo mari even to buy more land. Akati kunyangwe uchida land mutown tinotenga land mutown tovaka imba. Kana usingadi kugara kumusha always unogara hako mutown, but inini ndichange ndichizomanyisana nemaprojects angu kumusha. Ari kuti tombozviisa hold on izvi zvekuapply zvemacitizenship. Ari kuti kuno hakuna kana chinombobuda in terms of family building, and hanzi vana vanozongokura vava kuita zvemadrugs. So I need help, I'm desperate, I really need help. Murume wangu ari kuti ari kuda kutobhuka maflight tickets so that we can relocate back home. Kuya kwatakaita kunoku hatina kuya zvainge zviri nyore. Takauya kunoku kuburikidza nekunamata chaiko, believing kuti God was going to take us out of the poverty that we were living in. We were both working as civil servants, but takauya kunoku upenyu hwainge hwakaoma, tisina kana tarisiro neupenyu, tikauya kuno. So handizivi kuti murume wangu ndingamuonesa sei kuti zvinhu zvaari kuda kuita it's like atova nepeer pressure iye ari munhurume. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu mucomment section. I think it is an interesting debate. Imi munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Voita sei? Vorelocate here? Vodzokera kumusha? Kana uriwo kuZimbabwe ndiwe uri paground, do you recommend munhu kuti ange relocate achibva ku UK permanently odzoka kumusha?
unozvionawo sei? You can tell us what you think in the comment section. Uye zvekare nevamwe vanenge vari kudiaspora vanenge vakambozviidza kuti vange vachirelocate permanently vachibva kumhiri kwemakungwa, zvakafamba here kana kuti kwete? Saka paissue iyo yavari kutaura yekuti vari kuona zviri kuitwa nema-content creators, hanzi ndiko kuri kubvawo pressure yekuti murume wangu ari kuti UK haichaiti, vana vanozokura vasina hunhu, ngatidzokerei kumba. Ipapo pari tricky because maonero angu ndekuti kana uri content creator, kana uchifamba utori pabasa, zvose zvaunenge uchiita, ukabhuka flight mari yako inodzoka nekuti vanhu vachaona video rako paunenge wabhuka flight uchienda kwauri kuenda, saka mari yako inenge ichidzoka. Uye zvekare kunyangwe ukanzi wasvika kumba vanhu vanenge vachida kuona kuti pamba paunogara pakaita sei, which means kuti kunyangwe ukabhadhara rent inodhura mari yako ichadzoka zvekare. Kunyangwe ukazonzi watanga project rako rekupfuwa huku, which means mari yako ichadzoka nekuda kwekuti huku idzodzo dzawapfuwa kune vanhu vanenge vari interested vachidawo kuona kuti uri kuzvifambisa sei. Saka usati watodzitengesa huku idzodzo, kunyangwe dzikazonzi dzinenge dzafa dzose, nekuda kwemavlog ako aunenge uchiita mari yako inodzoka. Saka ipapo pari tricky. Hanzi vari kuwanawo pressure yavari kuwana iri kubva kune mamwe ma-content creators vari kuti dzokai kumusha. Saka vava nepressure yekuti ndava kutobhuka flight tickets, tine mari handi tinoita maprojects kumusha. Africa inorwadza. It is very painful zvimwe zvinhu zvinoitika muAfrica because everyone is out there to get money. Ndosaka ndati never compare yourself to a content creator because pese paanenge ari mari inenge ichipinda, kunyangwe akarara mari inenge ichipinda. Kana usati wava kukwanisa kuti kana wakarara mari inenge ichipinda, then it means kuti you are not yet ready to relocate to Zim because muAfrica kutanga business muAfrica it is not a joke, especially kuZim, because kana uine mbiri zvinenge zviri nyore kuti unoenda kana panenge pachitwa zvehardware wotopromota shop yevanhu, zvimwe kuda mototengeserwa zvinhu nediscount, but imimi mukabata mari yenyu yamunenge muinayo muchibva kwamuri kubva, zivai kuti you are taking that money straight from your salary, zvatosiyana nemunhu anenge ari pabasa achizvishutira content dzake. And the business in Zim, it is not guaranteed, it is very tough. In fact, in South Africa, I don't think kuti kana muri muposition yekuti matova padhuze nekuwana citizenship then mova mazvipa pressure yekubuda munyika imomo because you might regret. Munhu unongoita zvaunenge uchikwanisa panguva iyoyo, and the business in Africa is very hard. From my own personal experience, kubva musi wa 5 December last year kunosvika roundabout is it just before May, ndakaita a financial loss in business close to 970 something thousand rands. So just imagine toti unenge wabva nemari yakawanda kudaro muSouth Africa uchiti ndava kuenda kuno relocate kumusha, then you don't have another plan B, then you have that big loss. Zvinenge zvisina kutombomira zvakanaka. So before you relocate, just know kuti kune vamwe vanhu vanotoita malosi chaiwo muAfrica, wato investor big time. So wherever you are, kana upenyu uchitofaya, if you are able to build a house kumba, that is a big investment. And also think about the children, because kumusha mukadzoka muchitotava kudzoka permanently, mova kwamunenge muchibva muchigarawo muine mapapers akanaka ikoko, it means kuti vana vachatangidza kuti one pamakatangira ipapo muchibuda muZimbabwe, vana zvikari vachatangidza kuzotambudzika kana vakura, because 20 years from now do you think kuti vana vachange vachizoita zvema-chicken projects vachipfuwa huku 300 kana kuti 200? So if you are in Europe, think about the future of your children as well. Then movakadzimba nei, then other businesses, then you just need to study. And Africa is very different from Western countries. Saka ndo maonero angu amene kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe, muri yodi vouya here kumusha vosiyana nazvo zvekugara muUK permanently. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so
Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndatambura mukoma, saka ndine sister yangu uyu ari kudanana Nigerian. Basa rangu randainge ndichimboita ndisati ndatanga kushanda zvandiri kuita, ndakamboshandira umwe womukongolese. Saka mukongolese uyu aipota achindituma ndichibva nemadrugs, ndichibva nawo kuCape Town ndichiuya nawo kuJoburg. Saka vakabva vachizosungwa vakomana vandainge ndichishandira. So my sister ari kunditi Nigerian wake akamuudza kuti ndainge ndimborirana, saka ari kuti pane drug iro ravari kuendesa kuMozambique uye vari kutsvaka marana. Sezvo kudhiraivha ndichigona, ari kunditi ndinokwanisa kupiwa motikari, asi motikari idzi dzatinenge tichizofamba nadzo dzinenge dziri motikari dzinenge dzakatobiwa zvekuti kana ukatongomiswa nemapurisa, kana asiri mapurisa awo anenge akatopiwa something, kutongoburuka motikari wakatotiza wakaenda. Saka ndiyo nyaya yandiunzawo pano. Handizivi kuti ndoita sei. I've been trying kuti ndinge ndichirarama upenyu hutsva, but mari hadzisi kubatana apa zvinhu zvakaoma. Ndomboita here maerrands ema-Nigerian ndichienda nedrug kuMaputo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa. Let us try to give him advice. Kukana mukazosungwa mavako kuMaputo munozo zvifambisa sei. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndakauyawo muno muSouth Africa apo pandainge ndichiri ne19 years. Ndauya kunoko ndakaunzwa neumwe murume uyo ainge akandinyepera kuti ainge asina mukadzi. Takasangana paFacebook mune rimwe group rinonzi Tsvaka Anokudawo. Ndokubva ndachizowana wandaifungidzira kuti anondida. Takachinjana mapictures tichiri paFacebook, then ndikaona kuti ainge ari munhu ainge ari bo. Pandakaona kuti ainge ari munhu ainge ari bo, ndakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizouya kuno kuSouth Africa. Ndauya kuno kuSouth, that was when I discovered kuti iye ainge aine mudzimai wake. Ndakamubvunza kuti ko sei wakandinyepera, akabva achizoti kwandiri rume risinganyepi harirore. Saka murume uyu mukoma ndakazongobhoyekana nekuda kwezvaakandiita. Ndakabva ndachizomutaimira, yakati iri month end. Akandiudza kuti ainge aine mari yaainge akachengetesa murungu wake. Ndikati unondinyepera, ndinoda kuiona mari iyoyo. Yakabva achizouya nemari yaakauya nayo yainge iri 10,000 rands. Saka ndakabva ndachizoti aenda kubasa, ndakapinda mutown ndikaenda ndikanotaura nevanhu vekumabhazi. Ndakavanyepera ndikavaudza kuti ndiri kushungurudzwa nemurume wangu, anondirova ende kana akadhakwa anondirepa. Vakabhoyekana nazvo, vakabva vachizondibvunza kuti ndainge ndiine mari here. Ndikati hongu mari ndinayo. Saka ndakabva ndachizovapa ma300. Saka ndakatora varume 6 ndokubva ndachizouya navo kumba. Vakabva vachizotanga kulodha zvinhu zvose mumotikari. Vatete hanzvadzi yake vakabva vachizoudzwa nevavakidzani kuti ko muroora wenyu mutsva zvaava kutorongedza zvinhu, ari kuda kuenda kupi? Vakauya vachimhanya vakati naiwe kuri kuda kuenda kupi? Ndikati ndafunga kudzokera kumba because hanzvadzi yenyu inondirova inondishungurudza. Vakabva vanditi naiwe hauna kana mwedzi kubva zvawatanga kugara nehanzvadzi yangu, wava kutotuta zvinhu. Saka vakabva vachizofonera hanzvadzi yavo ikabva kubasa nemurungu wayo. Vakati vasvika ndokubva ndanzi ndinge ndichiti uyu anogara achindirepa. Hameno kana iwe uchikwanisa kuzodzimiririra nyaya dzacho kana mapurisa asvika. Mukomanashi painge pato haiwa mapurisa nemahwendi. Mapurisa akauya, murungu iyeye haana kana kuda kumbomira, ndokubva atotiza. Saka takalodha zvinhu zvose, sezvo ainge ari mapurisa ekutengera, vainge vachitoti ngalodhe zvinhu zvake kuita basa rekurepa mukadzi, tinoenda newe kujeri izvezvi tikakusunga. Saka ainge ongochema. Ndikalodha zvinhu zvose mukoma, mainge
muine masofa, mafiriji, madeep fridge, masola nezvimwe zvinhu zvakangosiyana-siyana. Saka takazoti tasvika parengi vakabva vachizondichaja vakomana, ndokubva ndachizovapa zvimwe zvinhu because ndainge ndisina mari yakakwana. Ndakazoti ndapedza kubhadhara tiketi rebhazi ndopa ndakabva ndachizoona kuti pamari yose iyo yandainge ndamutorera ndainge ndangosara ne4,000 rands. Ndikati asi nhai ndaitei zvinhu izvozvizvi zvose zvandatora ndichazvidini? Ndakabva ndachizodzokera kumba. Ndasvika kumba vabereki vangu ndakavanyepera, ndikati pandainge ndashanda kwemwedzi wose ndainge ndapiwa zvinhu izvozvo. Ndakabva ndachizovaudza kuti murume uyo wandainge ndakafambira kuSouth Africa ainge ari very abusive. Amai vangu vakabva vamubloka apo paainge achida kutaura navo. Saka murume uyu mukoma akabva achizoenda kun'anga. Aenda kun'anga kudaro akabva achizonondivhara sikarudzi yangu. Sikarudzi yangu mukomanashi yakatovharika, ende ndinoti kana ndiine munhu wandinenge ndiinaye anotoishaya sikarudzi yangu. Ende ndinoti kana ndichienda kunorasa mvura ndinonzwa imwe pain zvekuti ndiri mutoilet kudaro ndinenge ndichitochema kutoridza mhere nekuti sikarudzi yangu yakavharika. Murume uyu akandibloka. Ndakamboedza kutaura naye nemasimukadhi akasiyana-siyana, but aingoti kana akangoona kuti ndini ndinenge ndichitaura naye obva andibloka. Handizivi kuti vedare mungandibatsirawo sei. Ndanga ndichinzi ndinge ndichiita go back to sender nevamwe madzibaba avo vandakasangana navo kuTikTok, but ndine dzimwe hope idzo dzandiri kurota. Ndiri kurota ndichimuitira murume uyu go back to sender, asi ndapedza kumuitira go back to sender ndiri kuzozvirota zvekare ndakavharirwa ndiri mukofini. Ndobva ndabvunza avo vanenge vandivharira mukofini kuti kosei mandivharira mukofini. Ndobva ndaona kuti vanhu vanenge vasiri vanhu asi zvinenge zviri zvikwambo zven'anga iyo yacho yakandigadzira. Ndiri kutsvaka rubatsiro. Ndava kutya apa munhu wandakataura naye wekuTikTok ava kundidhimanda mari, ari kuti ari kuda mari yematare because ndainge ndisina kukwanisa kumupa mari yacho yematare. Saka anondifonera every day apa anenge achindithreaten ari kuti anokwanisa kundiitira munamato wekumadokero zvekuti zvinhu zvangu zvose zvinobva zvapinda musango. I really need help, spiritual help. Kana kuine vafundisi vanokwanisa kundibatsira so that sikarudzi yangu inge ichikwanisa kuzovhurika, please ndibatsireiwo. Ndichiri mwana mudiki zvekuti handinganzi ndingararama sikarudzi yangu yakavharika. Apa kubva sikarudzi yangu zvayakavharwa ndava nerimwe laki rekuti ndinogara ndichingobata mheni dzinenge dziine mari. Kana kuri sekuTikTok kwangu mukoma, handizivi kuti varume vacho vari kumbobva nepi kuita sekunge vari kuita zvekutumwa kunzi endai munotaura naye, ende varume vacho vose vari kundivimbisa kundiroora. Zvino ndinozongonyarara because handingarambe ndichidanana nemurume inini ndichiziva kuti sikarudzi yangu yakavharwa naX. Handizivi kuti ndoita zvekutaura naye sei. Ndinotya kuenda kana kulocation uko kwaainge achigara because maSouth African pavakanzwa nezvayo nyaya yacho vainge vava kutoda kutopisa chivheni. Lucky enough ndainge ndatopedza kutorongedza. By the time apo vakabva vachizouya vanhu vemucommunity vachiti toda kumupisa musikana iyeye nekuti Kevi tainge tichimuziva munhu ari bo, haangambonzi angarepa mukadzi, tikuda kumupisa. Ndokubva tachizobvako kulocation kwacho ikoko tichitiza nemahwindi. Ndakapfurirwa mukomanashe nemahwindi. Apa zvandakaita nemari yacho yandakazosara nayo ndichisvika kumusha hapana kana chandakaita nekuti ndakabva ndachizongodzoka ndokubva ndachizowana basa. Ndinoshanda as a maid. Ndinoti kana ndichishanda dzimwe nguva ndinonzwa kupera simba, magadziko angu anongotanga kungooma zvekuti anopedzisira ava kurwadza ndichita sekunge ndinenge ndiine matombo mukati memagadziko angu. Zvinonetsa kuexplaina. Ndiri kungotsvaka rubatsiro zvaizvezvi ndozokuudzai zvakawanda.
Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndokusvakawo mufundisi anokwanisa kundinamatira. Musaita go back to sender because zvimwe kuda zvinhu zvinoshandiswa nasekuru vacho vakabatsira ex wenyu zvine simba. Pamwe zvinobva zvachizokurira madzibaba mobva madzipwa nezvinhu zvacho zvikakuurayai. Iwarning yamuri kutopiwa pose pamuri kurota muchizviona makavharirwa muri mucoffin. Ngatitaurei navo mucomment section.